Mutungamiriri wenyika Comrade Emerson Dambudzo Mnangagwa vapa chipo chemotikari yerudzi rweToyota Hilux GD6 kuna Comic Elder pamakwikwi eNational Youth Symposium aitirwa muHarare. Mhuri yeZimbabwe kusangana pano paGibbs Diary TV. Chingosubscribe, wokomenda, wolaika, woshare zvinotibatsira kuti tione takawanda. Vanhu vakawanda vafara zvikuru kwazvo muzuva ranhasi, vakuru nevadiki, kuburikidzwa nezvaitwa naPresident Emerson Dambudzo Mnangagwa pamakwikwi eNational Youth Symposium aitirwa muHarare, pavatambidza chipo chemotikari kuna Comic Elder mushure mekunge ahwina makwikwi aya. Izvo zvinopa vechidiki kuti varambe vachishanda nesimba mukati memabasa avari kuita. Mhuri yeZimbabwe, sarai muchiona video raComic Elder achitenda iye kuna President Emerson Dambudzo Mnangagwa. Tinosangana mune mamwe manews update. I think semunhu wechidiki ndonyanya kushanda nesimba plus nenyaya yekuziva zvinhu zvekuitawo. Ndosaka ndazopuwa mukombe uyu plus double cab. Ngatisangoti mukombe chete nemota. Bozi yangu yanga iri diki nekutoti ndaitoti kana ndikadaona kana musikana anogara kumusha waitongoti ngatisangane mutauni. But uzoenda double cab kana kubuda kana Monday kana Tuesday or Wednesday kwakutongoenda. Saka ndozvandauti ndinotenda President Emerson Mnangagwa nekurecognize mayouth zvavatita nhasi. And aiwa munhu wese tichakutakurai pana pane double cab. Hapana munhu acharambirwa kana kuti aita sei. Imota yedu tese senyika. Bandikazoti yese senyika musazoya muchinoka kumba kuti hanzi maki ari pai, machichi ari pai. Muridzi wacho ndiani? Ndini. Asi ndofunga munhu wese azvingwa na President. Saka ndoda kungotenda President. Thank you so much President Emerson Dambudzo Mnangagwa.